imo mubhaibheri zvikasi kana achizoonekwa achawana kutenda here? Achawana here? Achakuwana here pakati pedu? Vanhu vaMwari, it is my prayer kuti kana Kristu achizoonekwa asvike paine kutenda pakati pedu. Ende ndo munamato wangu panguva dzino kuti Mwari atibatsire kuti ipo paachaonekwa tiwanikwe takamira pakutenda. Nemhaka yekuti Luka anonyora pa18 pa1 achiti ndinokunyorerai mufananidzo kuti musanete pakunamata. Regai ndikudze vanhu vaMwari, mazuva atakurarama aya ndo mazuva ekuti timutsvake timuwana. Kunyange asiri kure etsanonyora, obva kunyange ari pedyo timutsvanzvadzire timuwane. Munoziva kuti zvinorwadza kuzoshayika kudenga isu tainamata. I think I need to now to close this. Munhu waMwari, Mwari chaanoshuwa ndechekuti inewe tiponeswe. I think let me close with this. Martin Luther King anonyora obva ati, when I consider myself, I see no way I can be saved. But when I consider Christ alone and him crucified, I see no way I can be lost. Regai ndikudze vanhu vaMwari, Kristu paakafa pamuchinjikwa, kana tikatarisa pamuchinjikwa ndo pane upenyu hwedu, ndo pane tariro. That's why 118 ichiti chiuyai zvino titaurirane. Kunyange zvinhu zvakadini munhu waMwari zvinoregereka. If we confess our sins, he is faithful and just to cleanse us from all unrighteousness. Nakunamata nevanhu vanoti Mwari tibatsirei. Muzwara nhasi tibatsirei kuti apo Mwari tinorarama tiwanikwe tichipupurirwa. Zvinogona kudaro vaisa kupupurira munhu waMwari, but today you are saying, oh Lord, ndoda kutanga nemipatsva ndipupurirwawo nevanhu. Pandainyima nditange kupa, pandaiita icho nechochocho nditange ndipagadzirise. This is high time vanhu vaMwari tinamate Mwari muzvokwadi nemumweya. Mwari anotsvaka vanhu vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Uripo here munhu waMwari? Tauda kuti tinamate. Tiri kuona varipo. Mwari anoverenga moyo. Toda kutenda, regai tinamate. Ngativharei maziso apo tichinamata. Baba vedu vari kudenga, totenda Mwari, totenda Changamire nekuti muchiri kuponesa vanhu venyu, muchiri kutaura nevanhu venyu hamusati manyarara, muchiri kutsvaka chakarasika. Tibatsireiwo Mwari, kana tichinge takazvitarisa patarova self introspection taona tisina kufanira kunzi even vana venyu, asi toda kutenda nekuti muri Mwari anotiregerera. Tiregerereiwo Mwari, tigorarama upenyu hwamunoda kuti tirarame, tigopupurirwa tisati tafa, tipupurirwe kuti tinonamata. Isaiwo rudo pakati pedu, tigova vanhu vanorarama sezvamunoda nekuti muri Mwari. Totenda Ishe nekuti one thing we know, whenever we find time and voice to pray, you always find voice and time to answer our prayers. This is our humble prayer. In the wonderful name of Jesus Christ we do pray. Amen. God bless you munhu waMwari. Ngatisabvai panyaya dzekunamata. God bless you. Imo mubhaibheri zvikasi kana achizoonekwa achawana kutenda here? Achawana here? Achakuwana here pakati pedu? Vanhu vaMwari, it is my prayer kuti kana Kristu achizoonekwa asvike paine kutenda pakati pedu. Ende ndo munamato wangu panguva dzino kuti Mwari atibatsire kuti ipo paachaonekwa tiwanikwe takamira pakutenda. Nemhaka yekuti Luka anonyora pa18 pa1 achiti ndinokunyorerai mufananidzo kuti musanete pakunamata. Regai ndikudze vanhu vaMwari, mazuva atakurarama aya ndo mazuva ekuti timutsvake timuwana. Kunyange asiri kure etsanonyora, obva kunyange ari pedyo timutsvanzvadzire timuwane. Munoziva kuti zvinorwadza kuzoshayika kudenga isu tainamata. I think I need to now to close this. Munhu waMwari, Mwari chaanoshuwa ndechekuti inewe tiponeswe. I think let me close with this. Martin Luther King anonyora obva ati, when I consider myself, I see no way I